chichikuitika pauri hapana zvese bo zvese bo kana kurwara ndirware yakana ko amai vako vari amai vangu vakafa mai vako vaenza Sara kana kuti Stella ndomakuru andakanza zviita handingonzara anonzi nikiri iwa unombovaona ndakamboona nezuva mainini vangu nambuya vangu ndovakaita se ndiva ndakaona ndovakaona asi amai vako unokwaona amai vangu chaivo chaivo vakafa ndakuvaona ko baba wako ndiani ndialeki macheso ndozvawakaudzwa wambozama here kuona aleki macheso acho ai ndakangonikira ndakangonzi ndakangouya kuzotirena nemunhu ainditirena zvaaitirena asi iye handina kunyatsa kumuona sei kana uchitiwo macheso ndo baba wako sei usingaende kunomona ndikunzwa kaine vhesi rakakauya apa ndimwe ndopinda pagedhi mota inenge yaenda aiwa iwo unoda kumutsvagira pabhendi sei handina mutsvagira pabhendi iye ndeyakauya ega ndosaandita akanditi sadhieni rake rezigure neche rezigure ndiye nditirena zigure kumanheru kupi apo pakona pa ndakambeya ndosa ndakaneta miri